pane 2 or 3 vaiva nekugwadziwa pamwoyo. Indakambozvita ka ndakuuya kuUK kare ndakati ndikuenda Britain neFriday I'm going to the UK. Ndambovudziwa vana vavudziwi mazvaipei ive shoma. I'm gonna leave this job. Dinika. I know. Zvimunoda kutoresigna. This is peanuts. Ndoenda UK. Vamwe vaive really? Vamwe ndo iyo unobati kuUK kuzungu here. Unobati kuUK kuzvichava nerwa unongoenda mandavo kuti UK iwe. Vamninongo chacho vakanditi iwe. Indakanoita masters kuBotswana ndatazoenda America. Ndozoti zvako iwe usina kana unengori ne-A level isinotomborina kana mapoints akawanda. Ndaenda kuBritain iwe. Yep ndaiwanza. So ndavudza vanhu Friday ndikuenda. Ameno obvious pakaridzwa tsamwaka vanhu kubasa vanozati chitambura tese kungonzi vamwe vacho vapenyu vamwe vakafa. Aibaba ndinombonidi kubvunza kuti pane mwakatomboridi roshamisira here ndezvikakona zvechiwa Friday chisvika boom change of plan apa ndasanda resigna Monday ndauya kubasa makuseni ndakatotanga kusvika. Do you know what kune vamwe vanditi how was UK unovenga vanhu uri wakapa information yacho ndakavevenga nanhasi vamwe vacho ndakatofa ndakangovasiya vane zvigumbu ndine zvigumbu navo. But it was my fault. Because on a Monday, achona indana kandoenda Friday. Vakandoona Monday pabasa zvaramba kuita ka. How was UK? People can be cheeky ka. Vakauya noune vakati how was UK? Vanyazati ndakuenda. How was UK? Head Leon. How was UK? Pana munhu angaenda kuUK neSaturday. Wotomona Sunday Monday morning atodzoka ari pabasa. Yeah, they taught me a lesson. Takanosakura Saturday achona zvaramba kuita mudhara akandituka. Uchinyanya kutaurisa. Uchinyanya ita zvinhu zvakonyara. Mudhara akandituka manje. Pandakadzidza ipapo. Payakazoitika jeni yacho chai ndakazoziva kuti munhu audzwe hanzi dzimwe nzendo taurai madzoka. Mufeso yakadoimba chokwadi ya. Tarisa vanhu vese vakaudza kuti you're getting married ndoreva hama dzako. Vakatarisise vanhu vese vakaudza kuti you're getting married wozondudza kuti wakachata nechingani wapedza wavudza undivudza ndoracho hama dzako dziri close. This end ndinodota ndoda this end ndadorora mari yacho yatovapo iwe vanokusimudzira dzimwe mhepo so ukahurigwa nomunhu anga asina kana pfungwa dzekuhura nyangwe iye anototi arohwa netsvimbo here kundakahurire unoda kuna mama relationship anopera unyaza kuti apa pakafamba mwe apa uyu munhu handifungi ndozvaka this person handifungi kuti character yake athink pakafamba Satan apa. I don't really think character yake munhu handifungi kuti character yake uyu munhu kuhura kwakaita uyu hapana mweya wesvina wakafamba apa. Ina handifungi kuti munhu anohura pakafamba Satan apa. Ndapedza guys yadzoka futi ndozoya nhasi yapera. Point yangu yanga iri kuti patinoreza vana apa ngatichitangai mupe ipa vana nyati ipa mwana wako mari so upoto zvingotcheka vamwe vana muri kureza ava vagonogara ne 20 pounds kamufana kanga ndakuradza yaka kanogona kuchengeta mari kudarika sister vacho. Sister vacho ndikavapa 2 grand maybe tongoti igender
sister ndikavapa 2 grand ava sister 2 grand hatisvike August vanayo vari mufana uyu ndikamupa 300 atogona darika September chingori nayo rinenge chimbodliwe chingodi anoziya but hana impulse buying yababa vake yekuti baba vake impulse buy isu tisi vamwe vanhu vakangona chero lampos rakaisero hana inorova kuti ndigosiye here vakumana zvakanzi sero. Dzimwe nguva ndoita kuti wamanyi kunyunguda wangu unopinda mashopu nai ndoto shopa senge mukadzi chaiye ndo shopa ndonge ndotori ne impulse buying senge mukadzi chaiye. Mfano yanogona kudarikwa nezvimwe because zvino ndatomborivo maturity what sometimes ndopindawo mushopu ndotobuda ndisina chandatenga. Kudhara ndaya ndikapinda mushopu ndikatara ndinotopedzera ndatenga chero kubuda ndisina kutenga ndaitonzwa senge ndatsunyiwa naye waitotenga chero tishu unonzwa kuti denda tongoita mweya wacho chiriko. Vana vedu ngatimbovadzisa kuti ngambodzidza kusevha. So vamwe vana vedu havatombogona kutenga dzimba because vakasikwa nesu havana mbotona uchisevha mari. Gaba remacoins indine gaba remacoins tine rimwe gaba remacoins kuti ukaisa mari rinoverenga. So takanga gore reti tanga takabvumira zvakanaka last year yo musi wa1 toisa 1 cent, musi wa2 toisa 2 cents, musi wa3 toisa 3 cents, musi wa4 toisa 4 cents, musi wa5 toisa 5 cents, musi wa30 inenge ya 30 cents. Simple like that. Takazvikakulela tikaona tikadero panozopera gore tenge tasevha mari. Ndibvunzai ndakazvigona ndiya mari yakatanga kuita senge yoti one day ndaona mari yakubatika ndona ya 200 payange yakurova 200 naro gaba riya raumbopfukwa chitora zvimwe zvishoma ndozokavhira ndozokavhira. Saka rinenge rine chinhamba chinoverenga mari. Andopa kubva mukaka ipapo andonzwa simbo unotora mukadhi let me just use this ndonotenga mukaka. Okay ndichanotenga zvanchaita ndichanotenga savings. That mentality mwana anokura. So one thing jandinopa credit kuva vadhara vedu manje vadhara vedu but ndine question ndara wangu saved for a car against all the odds. 1980 pakatanga ndoda kutenga mota akazotenga 1986 akaseva wena mari yacho yanga yakawanda mazuva ndoka yakaita 1000 something yanga yakawanda mazuva yayo yanga yakawanda. Taona ndarabuya nayo Mazda B1600 chaicho. But if I remember well because my mom vaishandawo futi azingwayotozobunganidza yekupedzisira ndonga takatombozodla chingwa china majarini. I'm just joking. Yokabviridza yo ede. But vanhu vakare vaigona kusevha. Vanhu vekare bhuku repost office ndinaro upstairs wana rini ma000 nemauyu vaida yekunyora kana unodrowa 200 vonyora withdrawn 200 woisa stamp balance yanyogwa nemaoko. Bhuku regreen rakareba so rine ma000 akawanda. Ndakatobva kumusha ndandonirangora randaiti vanondibhenkera vaatobhenka pa 7000 yakazongorova 2008 7000 yange yamari 0 cent. No even post office bank ndikaenda zita rangu harichiko azimaido nema thousands akatoti wandemo pati kumusha ndoune vanhu vandorisevha manje. Chinoita kuti vanhu kumusha mugone kusevha chinhu 1 maindikudze
kuna diaspora ka ndogona muka ndisina kana senti ndikanotanga basa ndikatambira by Friday. Kumusha unozvunza ndoshandepi ndorwa nepi. Problem nongoti kamushande kuti dzimwe nguva unonga wakaunganidza mabhondi akasvika 1 million anogona ngofuma unza achatenga. Ndoyega problem ndeti otherwise vanhu vari kumusha pfungwa dzokugadzira mari vanadzo, pfungwa dzokusevha mari vanadzo. Dzanaso zvinoti munhu ari kumusha motikari kana anayo haitse chikwereti 9 times out of 10 akatenga cash. Munhu ari kumusha kana ukamuona munhu ari kumusha iwo achidrive Honda Fit munoiseka Honda Fit but anenge akaitenga full cash. Muchiti munhu ane hanzi aitelefoni dzamoseka muchiti aite vamwe ine zvima iPhone 12 zvatinazvo izvi tiripeya mbijana pamwedzi. Yes, bundle unlimited but tiripeya ma 80 50 80 ende imimi muchiti mfesa nema foni yako fidzo inoita, foni yako inofidzo inoita. Uyo mwari kumusha ne iPhone 7 yake yakatenga cash. Anyway, after 2 years foni iyo inenge yava yako. Well, but yekumusha inenge iri yake ipapo. Murundinzisa. So ndio mutsauko ripo. So yeah, ndio mutsauko ripo. So ngatidzisei vana vedu kuti vana vanga, especially kana ari vana vechikomana, mwanangu imbochovha pasikoro unodii ndokupa $2. Mwanangu imbosuka ndiro, ukasuka ndiro chii chimwe chandakamboti vana vangu ndovaitira ndakavati vakadiko ndakamboita problem yemasocks mumba mangu. Kushaya masocks angu, masocks angu anogara akangorambana, mweya wokurambana unotangira pamasocks. Masocks angu kudaiona harichina boyfriend wombogadzira dating site yemasocks kuti ndoda kuti masocks amboita dating munomu, tomboita dating site yemasocks kuti mukaona regrey ndoda kuti rigomecha rimwe regrey, partner yaro iri pano ndoisa mamwe masingle ndomaisa uku, ari married ndomaisa uku, ndotora mamwe masocks ari pezera ndati you know what, vunganzai masocks enobva ndavunganza each socks rauchamecha mwanangu ndokupa 50 cents. Vakamamecha wena ndikati ndo ndozodzoka kwemasocks angu. So vananga ndati vananga kana umboti kana password yako kana phone kuti vanangu Facebook yangu yazara imbondideletirai vanhu apa ndokupa $1. Ukadeleta vanhu 1000 ndokupa $1. Dzidzisai vana venyu kuti vashande even mumba imomo. Hapana kuti nhasi ndambokudzidzisai kuaina, ukaaina hembe dzokuti ukaaina hembe 2 ndokupa 20 cents. Ngavazive kuti mwana ngaakura achiziva kuti mari haingopiwa. That's why uchizoona dzimwe nguva ka vana vamuri kureza ka anozati mama kumwanangu hausi kuroora nemake vasikadzi vacho havana mari avo. Murume arototi kwanzi matwins auya, matwins anouya achingoti mama matidzedzi baba chichichi matwins ano matwins Prudence nanenzi moroi. But mwana chayo guys vayambotsvaira mumba munomu huvha uyai muhuvhe oya chiti pamahuvha apa ndokupai iwe unenge wadecide unoda vaendesa out for a meal. Waza vana vangu uyai tiwache mashitsi aya, uyai tiwache kana kuti oi kunowachwa nemachine, oi guys ndoda muwache chichi ndigo kuendesai out. Kuenda out kwagara kuripo. What you're trying to do is kuti vafunge kuti you have to work. You have to work. Sometimes mwana wangu that ukagoesa each go bora ronita ndokupa $1. Ukagoesa heda akanzi akagoesa heda nangu vake vankuru vari kuingla kana ukagoesa heda paunotamba bhora unowana $10 10 pounds. Saka zvinomupa shungu yekuti adzidzire kuhedha bhora. Handikuona. So apa skiri rekuhedha rinomuwanisa timu yebhora. Handikuona.
motivata mwana wako kuti ukagona ukagoisa 20 ndokutengera mashooters manyuwani. Wagara uchamutengera mashooters manyuwani, but mupe mwana wangu anongoona ndamutengera zvinhu, but every time ndomuwanira chimwe chinhu. No, you know what, ukadai ndokutengera chokuti. But ngavadzidze kuti haungotenge bugere. That's why zvonakana varoora noda mukadzi anongotenga vagere. Mukadzi uyu kumfesi kumwana wese asingadiwi ndabasa achengetwa nemukadzi. Ari kuchengeta nomukadzi because ndo zvamaimuita. Imwe mai muri single mother, mai muchengeta kuti muri couple, mai muchengeta saizvozvo. So is now looking for a partner and not replace her mom and dad. Is now looking for munhu achamuitira. So unoona kuti munhu iye anosvika 34 years haasi kutomboenda kubasa. I've never worked in it. My mom used to. Mom does everything for me. My girlfriend does everything. Ndo sara nchengeta vana. Kuchengeta vana ikoko yes basa, but ngazviziye kuti. Ende vamwe vacho navanayo, let me tell you, squad idzo dzinoti ina ndisikuenda basa basi ndochengeta mwana. Sisi panobva kubasa, mukadzi wake panobva kubasa. Anoona munhu ari paXbox. Mwana ane tsvina yemakuseni yaita na 10, akaita imwe tsvina na 12. Napkin razvimba kudai so. Anenge aita tsvina uyo. Kwakurisei kubasa. Achitamba computer. Kwakurisei kubasa. Mwana anenge aita tsvina aruda kuchinjwa napi. Waswera naye. Ndopatenda kuona kamurume mukadzi abva kubasa. Ndovari pepe ndichambomuchinja napi chichichi. Vamwe varume vanoswera pamba. Mukadzi aenda kushift makuseni, akaenda na 10 PM, anodzoka kuna asati avata obika pakura, oisa zvinhu mumaoven, mandiro. Inini ndakamborarama life iyo yekuti dzimwe nguva unoti unobva kubasa wodzoka wogara pasapa panje kuti ubetserewo, wogara pasapa iwe wabva kubasa, mese mabva kubasa. Potse yemukadzi shift inenge yakarebesa kapotse. Vakadzi vokuUK vanopedzisira votambira mari yakawanda, not because vanoita mabasa ari pamusoro, no, because mahours avanoshanda akawanda kudarika ivarume. Varume vazhinji techingorova 9 till 5, kana tisiri kuNHS kwachona ikoko. Most of the time dzimwe nguva zvedu mabasa evarume 9 till 5 Monday to Friday. Zvino vakadzi vanokwanisa kushanda amena mwa vanoti ma 12-hour shift. Yeba. Apo una mwana wako akaroora mukadzi anoshanda 12-hour shift. But mukadzi anoshanda 12-hour shift anokusiya wanopika vana. Dzimwe nguva unodzoka, so mukadzi anodzoka unopika vana. Zirume rakagara mumba riri off. Harina kunopika mwana ana kuchinjwa napi. Mukadzi aita 12-hour shift anoya achita. And you're wondering kuti kusei varume vekuZimbabwe vakati no, don't blame varume vekuZimbabwe. Vabereki vekuZimbabwe ndimi akatanga. Vana mai mimi vari muUK mimi. You are raising kids who are irresponsible, musingaziye. In the name of I love my son. Ona mwana ari kutamba Xbox. Vana vese muri kuona kutamba maXbox haiperi kana kuti vazoroora. This is one thing yamusingazivi. Vana vese muri kuona kutamba maXbox mumarumu avo. Ndakamutengera Xbox 5 latest one. Ndakamutengera. It's good, but ngavarambidzwe. Iwe mwana undombomudza no Xbox for a week. Tauda mboita zvemabhuku pana. Right now taenda tikanomhanya ndasiyiwa vandisiya andatochembera. Vandisiya vese. Ndimhanya because uyu musikana unoda kujoina athletics, but akaguma kumanya 2, 3, 5 years ago. Iwe unofunga kuti unonoshakura here, kushakura here, unonoshakura. Wakaguma manya kuti I wanted to be professional dad. Iwe uchimhanya mwana wangu unomanya kuti let's go jogging right now, timboita race. Vandisiya vese. Ndatochembera. Vandisiya unopedzisira wafenta kuti tomsangana muAsda. Tozosvika muAsda ndaona zvandimirira panze. But in a way ngavazive kuti haungoende kuti zvinongoitwa. Problems atinadzo inhato ndisandavhara manje ndakuvhara this time ndorevesa. Tine problem yechechi.
kuchechi kunonzi the wealth is cometh, money cometh, easy money, the breakthrough. So vana mai mune belief yokuti zvinhu zvinongoya zvega. Chinoya chega imari yamufundisi chete, through you. Iyo kuti mari inoya yega shamari. Chinoya chega imari yamufundisi through iwewe yawabvisa chega. Otherwise zvimwe zvese you have to work. You have to work for. So mwana wakati, mom, I need shoes. Okay, I'm getting paid next week. No! But how much do you have saved for those shoes? How much do they cost? Have you ever checked how much they cost? Mom, kune matrainer manodiwa ma Nike so anoita 97 pounds. Indinofamba nevana vangu, vana vangu ndovadzisa hatitenge zvinhu zvakachipa. Vana vangu ipapo ndakavakonewa ndavakonewa. But ndakadzisa if you want to pay expensive stuff, save your own money. Ukauya une 50 pounds. Daddy, ndawana trainer 80 pounds. But ndine 50. Then I can put 30. Because it didn't kukwadzotengeswa dzakachipa unoona dziri pasero. Indi undofarira sero ka. Dzimwe unoona kanzi 50% off. But unoona mwana wakachiti, I don't like this style, that I don't like this style. And ivo vanhu vokunana Nike na Adidas vanoziva. Dzavanoita 50% off idzodzo. Kuda ndodzodiwa nesu madhara achembera. Vana vechidika vadzidi. Dzaunoda ndedzipi? Iye yakanzi 145. My Jesus. Chero perfume ndawaza nayo perfume. Kana vachida naSiso Rodriguez ndowatitenga iye yakanzi Jessica uyu. Copyright. Ndoya unokufitana nayo Jessica. Anzi Jessica what? Inonwera senge sei zvongoita zvese zvonhu zvakafanana but aiwa naShiso ndeva nakuru. Into 50 60. Dzinozoita mana. Zvino imwe vana mama mwana anoya achindoda Creed. 249 pounds. Uri kumutengera. Mwana oti ndoda matenda futi. Aka 69.99 uri kumutengera. Mwana yeye kana asingashandi akanzi chiroora. Do you know what kind of woman anotsvaka? Tsvaka mukadzi anomutengera. Wozonzwa mwana achiti ane mari here. Ausarambodza vanhu vanotaura ane mari here. Ndambotaura kuti unzwa munhu achibvunza kuti ane mari here. Mufesi wona iwe ane mari here. Pane mufesi ari kukuda ane mari here. We are raising vanhu vakamirira kubhadharirwa rent. We are raising vanhu vakamirira kubhadharirwa zvokupfeka. Ndomudi munhu asinganditengeri. Ndomudi munhu asinganditengeri. Munhu ngaakutengere but not kuti wotorarama nazvo. Ungotaura kuti baby ndareza 450 but pamba pandiri kugara panda 600. But baby wadi kutsvaka pamba pakati chipei. Havadi izvozvo manje. Akaomera. Instead of uti, okay baby, I think we can no longer afford. Imba yatiri kugara pano veruta 596 and Maria unditumira ma 400 baby. Ngatichichinja kandinde moda kuramba maka maintaina lifestyle. Asi mari inopinda iri shoma. Zvaunozoona ndezvokuti kuna zvigumo zvangu zvakazvimba. Zvaunozoona ndezvokuti shiri chadzo dzakangwara. Shiri mugore rezhara hadzikandiri mazai. And hadzitombotori mapirisi efamily planning. Unongoona dzisingakandiri. Kumajesa haakandiri. Mugore rezhara check next time. Shiri dzinovaka dendere hadziri pedzi mugore rezhara. Wakambona matendere emajesa kana ukaenda kumusha triplet rimwe ravo yamadhi. Wakambona ukaenda kumusha matendere emajesa. Unogona kuona rimwe dendere rejesa rakanga roda kudopera rikasigwa pashiri. Kuti kushiri dzidzi ende kana radero for that year vachadovaki ipapo. Dzimwe dzenguva shiri dzichida kudokandira mazai. Dzoona gore rochinja. Mhunga painenge yoda kunoibva. Yoda kunoibva mhunga. Woona kwaita zhara. Tarisa zvine zviita shiri vo futi. Mhunga painenge yoda kuibva kwaita zhara. Shiri hadzichatokandiri mazai. Many people have not noticed that. Dzimwe dzacho dzinorega dzobva dzatomigrata kuenda Tanzania. Dzimwe dzomigrata kutouya kuEurope. Munoziva shiri dzamunoona idzodzi dzinoziva UK. Let me tell you guys,
munoziva kuti shiri dzese dzamuri kuona dzimwe mangavu dzaanaya kuno kanoitoiswa ring, vanovabata kuna chitoisa ring, dzinouya anouya ospenda sama yese ari kuno yekuno obhuruka we ikoko muwinta izvi zvamuaoni ikoko ari kuno mazishiri iyaya munoona ya. That's why ukaona ikafira ikoko kunodaona ine ring. Ukatora ring iyoyo ukaichengetedza ring iyoyo ukatora picture ukaicheka pasi ukadodididi ukado unogona kutopa vanhu feedback kuno kuti shiri yenyu yakazofira kuno takairova nerekeni. Many people don't understand. But tinotokundwa neshiri, vanhu vanotokundwa neshiri kurongeka. Shiri ikavona kuti mwana wangu akukura uyu inotanga kumupa food shoma. Hamuzivi inomupa food shoma. Otherwise dzimwe shiri dzinoita too fat dziri mudendere. Shiri iri very intelligent. Shiri ikaona kuti okay nguva yekuti mwana abhuruke makusha ari kumera but zidumbu rakakurisa. Hausarombona mwana weshiri tainotora mwana weshiri isusu. Dzimwe nguva daiti handazovabvisa mangwana masikati waiona vana veshiri hamuchina mudendere vatumira makusha akabhuruka. No, what a bird does, zvadzaita shiri idzodzi dzikaidzi kana yapedo kuti ichizobhuruka zidumbu rakakurisa dai, shiri inobvisa matendere kana iri dendere reminzwa rere inobvisa zvimakusheni zvomudendere neichizvibvisa zvichibaya. So zvechibaya dumbu reshiri haichagoni kugadzikana shiri kuti igadzikana iri mudendere inobuda mudendere. That's why unoona mazana eshiri haanzi uyai anobuda mudendere memava uncomfortable. Munoita uncomfortable mudendere rogara apo worona raita matoto pasaidi apo rona ragara pasaidi pemuti. Mai vacho vochema vachiti nechikafu havaripiri mudendere. Vamwe venyu imimi vana venyu vamuri kureza muri kutadza kukundwa neshiri munovapa chikafu vari mumba imomo, you raise them as 16-year-old vachizvimbigwa vari mumba kusvika matumbu akurisa zvokuti havachagoni kana kunozvishandira vega. Vanongowanikwa nenhamo vakadero vorora vachigara pamba ipapo vorora zvikadzi futi zvinongodla mumba menyu izvozvo zvakafuta zvichingofuta zvakadero vozvara zvana zvinongofuta. Saka shiri inorumura mwana. Ukaona mwana weshiri achidzidza kubhuruka zidumbu rere rakakura kudai parere radodzikira food yacho inoita achitapudziwa achiri mucheche anenge achingoshama muromo anything changoya. Chero iwe ukangoenda padendere reshiri ka mwana weshiri achiri mucheche anongoshama muromo kare. Chero kaisa nyoka chinomedza, chero kaisa mate, chero kaditi aita zvakawanda tora matoto eshiri chinomedza anything changoya padhuze. Chero nyoka ichiuya kuzochidya chikangonzwa any movement chotofunga kuti ndimama wavo ene chikafu choda zvana zveshiri nyoka ichidya one by one. Zvinonzwisa tsitsi but learn something from them. If you're raising your kids, vana vako vari kureza vechikomana, especially vechikomana, asi takafadzisa vana vechikomana, kana vakusvika ma13 14 15 baba tarisa example yenda kudze shiri, zana reshiri rakazozvimba dumbu kudai nokufutisa. Tapudza zvaunovaita, not kuti vanyime but tapudza vaite kuti vafile kuzvongonyoka, vafile uncomfortable. Kana vachiwana uchivapa uchibetsera mwana ane 13 years mubetsero chimuradza kwawawana kuti zvinowanikwa sei. Mwanangu uri kuona mari yauya ichibva uko kubasa kwandaenda uko, ngakachovhe bhasikoro kachideliver manewspaper kachipiwa $1, ngakaite zvimwe zvinhu. Kana kachida bhasikoro rinodhura kaite zvandavudza mupana wangu, ndamudza diwe mupana iwowo mai vako vari kupa mari because hatichagara tese ndinogara nevana vanhu. Saka mai vako vanomupa mari, no mari yaunopiwa namai vako iwo chitanga kusevha pabirthday ndo paunowanzopiwa mari yakawanda, apiwa 120. Saka mamunzi achitaura kuti ndakasevha 170 pamwe ndechiona kuti mupana akitadza kusevha ndongozomubetserawo, but idea yekuti anoti ane mari yake yasevha. Zvino indezvati kana chida ngomutengera bhasikoro re300 ndomutengera pa akuita 13 years ndoda kuti akure ane kamwe mentality kekuziva kuti you save. So izvozvi bhasikoro rake brand new riri kuuya hakusi kufara ikoko, but kana achiri chengeta manje iri rinomugwadza because akakontributa mari. Harichangoti zvonojambiwa naro mumakomo makoronga, iri rinenge richitwa
zvinopa kuti mwana aze matrainer unozati munoti fidzane matrainer hope mwana wangu imombe uyo ndakaenzana naye amunono dene ndiye matrainer anosvika 300 ndakaita mistake. I love my son panga akupfeka iyo zvina kupfeka size 12 ndakati thank you Jesus akupfeka size hombe kwandiri saka dzichakwani manje taipfekerana chigara tese taipfekerana sa mwanangu ndimupfeka mwanangu I love you so much matracksuit angu that's why mbi vamwe vanhu vanofwa kuti takafana mwanangu anambonya kufana naye stereo but we dress alike because zvino ndakugara nega ndopa asingachatodress we used to dress alike kwete kuti we used to dress alike aingotora hembe because aigara tora mufana dedi ndomboropfeka jini renyu reriya chechida unoimpressa ka kuchikoro ndoti atora mufana ronotambisiwa bhora unoziva mufana jini rake pana rimwe jini rangu rakamwaruka pakati mufana jini ramwaruka uchiita sei mufana nzarangomwaruka dedi zvova achidhasharana achitamba bhora kana yake manje mariko zvino ukamona zvaari kuita iyo zvino akuziya kuse nai akomana Adidas nyowani yauri kutambisa bhora here akomana no dedi ndasingatambi bhora ndani honestly bvunzai vanhu kuchikoro nandakangomira kumasides inhema timu yake yanga yakudliwa achibva apinda neshuta ze akutanga kutamba nebhutsu yetrainer adedi matrainer edu saka ndakaluza macolors akawanda mamatrainer anga ndainawo yellow hachawanikwi matrainer angu ered hachawanikwi akamharuka aitambiswa bhora ufunikwa mberi because aya ndiye mucheno anogadzirwa izvo so mwana ukamudzidzisa manje kuti aspende yake mari mwana wangu musikana ndo zvandakazomudzidzisa ndakamuudza kuti okay pamari yako yandichakupa pocket money wadi kutenga no don't worry dad I don't need it I don't really need it nokuti uri kushandisa yako you don't really need it wanga wachimboti unoda kuchitenga because wanga wachingwa ndichashandisa yangu wadomudzidzisa kuti you need to prioritize and don't worry no ndotora pamari yako ye unoziva mari yako yandinokuchengetera let's take it papo wadomudzidzisa naunze kazvishandira chidi but kudzidzisa mwana wechisikana kuti asaspenda izvi zviri mublood nokakaiswa vaccine ukaona une mwana musikana asingaspendi tenda mwari internet kudai ungoona parcel for you kudai nai veduwe parcel dzongoye dzingangopinda zvimwe zvacho ungoza I've got clothes for Africa pamwe chechatengwa chisingafiti dati ndine madonations for Africa vanga vanzi madonations for Africa mheno bhachi rakatengwa rikaramba kukwana ndongosiya zvakadero so ngatirezei vana vane karesponsibility kekungoziva kuti we can work tivarumire slowly tichivadzidzisa vana kuti you know what mubereki ari kupa mari but when you're looking for a wife look for a wife wachatsvaka mari mese usatsvaka a wife anoita samai vako because a lot of these kids vatiri kureza kuma 24 vane tendency kutofunga kuti mai vangu vainditengera matrainers so I need a woman who's going to be buying me trainers because my mom used to buy me trainers otherwise I won't get married to you if you're not buying me trainers and ugona vana vacho vanenge vari handsome saka zvimwe vasikanawo zvamwe zvakarezwawo wrong lezvoti okay I'll buy you sweetie you're my husband so choona ndopanochiona chichingoshanda chimwa tea usiku chichiita night shift chimwa tea chomwa makeke chodla keke na 2 am pabreak ya 2 chofuta zvimwe zvinhu zviri kufutisa vanhu mabasa avari kushanda don't underestimate that because nguva yangu vachifanga vangovarara right now kana ndikaenda night shift ndinoita mabreak 2 3 kana 2 pamabreak ipapo pachadliwa makeke tea coffee ine sugar kana ndandiri kumba dendivete ndona vamwe vanhu munoti wakafuta vama hard working people vari kufuta because of what's happening kubasa mabreaks ekubasa anodyiwa tambozviita zvema night shift izvo night shift ndaipedza 2 liter rejuice ndashanda kunogadzikwa macredit card kuya kwa kuchipisa michina yacho ichigura macredit kachididi uchimeka sure kuti rakanyogwa zita riri right waineta concentration umwa ma Red Bull chimwe waimwa majuice njingomwa majuice break time
taita mabreak 4 break time 30 minutes nemabhiskits anenge ari pane zvimacoffee machine zvenemabhiskits uchingotora mabhiskits uchidla inguva yekuti kana wanga uri off vete wozona munhu achingoita dumbu motanga vakriticiza hanzi namather that's true I drink coke at 2 a.m. and chocolate handiri kuona vanomwa coke nechocolate chimunigerian chokuti tea or coffee sweetie vakumba haubikigwe coffee excitement iyo chimunigerian chokubikira imwe tea chowedzera sugar 1 sugar 2 sugar okay baby sorry I called you baby zvimwe kuti utene down manager wako wakuitira I've made tea for you guys kuti uchitena down manager it's not teamwork zvimwe zvinhu vanomwa vasina zhara vachifuta kudai iwo bvowe handidi mukadzi akafuta you don't want to go to the gym anoenda kugym sei achikusapota so these boys vanenge vakagara kumba I'll sit and look after the kids yachona ndekuti mwana anenge ageroka stop playing like that iri rakagara pacomputer mai vanowana mwana hana kugeza dzimwe squad dzedzedze dzisina kana vachisombogona kugezesa mwana ene kuda kuzvara varume vasikagoni kuchengeta vana kuda kuzvara bebe unondiitira matriplets here bebe ukamona murume achiti ndiitirawo mwana unoti mai vangu we kuti atachigara naye kudai mai we squad dzachona dzinoda vana idzi dzimwe dzacho hadzigoni kana kuchinja napi bebe unondizvarira here bebe iwe uenda kubasa look after the kids adla porridge here hanga akavata mwana achangomuka izvezvi mwana achema musodzi kusvika abakwa nehope futi mwana anobebisitwa namudhara anochema kusvika abakwa nehope futi hands I used to drink it fizzy at night now I learned to drink water at night so vanhu havazvinzwisise moshora vakadzi veku-UK muri kufuta vakadzi veku-UK havana unonzwa sometimes tinotaura chidero vakadzi veku-UK same chida isusu vanova matriplets ayo vana matriplets vana Ellen vesa vakatarisa body dzana Ellen nice bodies vakatarisa matriplets ayo vana madi avo perfect bodies wokompea nevanenge vari ku-UK kuti vai ku-UK no it's because vana madia vane routine vanorara zvavachiusiku havashandi vanoshanda masikati so they work masikati uya vodla sadza 7 p.m. I can't eat after 7 udza munhu anoita shift yemanheruti you can't eat after 7 iyo 7 yacho akarara achitanga na 10 p.m. saka anenge akarara kana 7 obvious nguva yachatodla ndi 9:30 achidomanya pamwe anotodla achitodriver achinodla otodla na 2 a.m. uya futi ora pabreak yake iyo minofanirwa kujoga masikati muchidii iye anenge avete futi pabreak yake yevusiku iyo uya mukuseni orara iwe munhu ayorega kufuta wacho munhu oyo waruda naye agere kumba panya choti azviappreciate ati baby chitora off timbo iye andodi kuti baby mari iri kushota ndoda mari yemasandaki ndoda mari yechichichi mukadzi oramba achichanda achifuta vakadzi kuzimbabwe vari ku-UK vakafuta ndoda tusikana turi slim iye mumuri slim muri abroad mukauya kuno muchafuta futi nemo unless tadzidza kushandawo isusu varume tichizvichengeta chikubetserai mukashanda 4 days a week ini ndinoti a happily married couple inofanirwa washanda 4 days a week murume washanda 4 days a week mukadzi ashanda 4 days a week mune 2-3 days together as a family that's a happily married couple muchishanda same time muvata mese mwana enda night shift munoema kuseni mwana munoita zvokuti bye inenge ichita songe munhu ari kutamba kara anoita dance yapita crowd a happily married couple yandinofunga inini ndeinobuda na9 maybe mosvika na5 Monday Wednesday tine day off. What are you doing on Wednesday? Wednesday we take our kids for a meal. Okay. What are you doing on Saturday? Saturday we don't work Saturday. Joined up 7th day church here. What are you doing on Sunday? Sunday we go to church. After church we go to the mall. Never nothing go tender window shopping. That's my ideal happy married couple. We are happily married. Wakaguma mura last Sunday ndamona makuseni wamona makuseni haana mbugara pasi not baby ndazobleeda
The bleed and cheat, wait, but I said, Blaze, I think we need to go for checks. Apana nobodero. Saka uripika vana, okay, don't worry, ndatopika mwana. Okay, all right, baby, okay, see you later. Sadza rangu no rimpoto imwe mipfuwira yakupiwa baba yakudliwa mwana adla mupfuwira. Mipfuwira yaburukisa imwe yodliwa namai, sadza racho rabatana raikwa muoven, rimwe rinopakugwa rane mabhachi, unorisvubura, unoziva sadza roita mabhachi, kurisvubura ganda rekuti. We are happily married. Yes, vabudziva vamuda kunyebera nehappy. Koma diundudza kuna nambozvona ndasina light. Koma ndirega nchita live murima. Imiwo zvonye vanhu imi hamusi healthy imi. Kutozvona izvo zviti handinotombolaita malights. Nai vedu. That's why ndanchibuda ndakangodai ndikati maybe kushata. Unoziva vanhu vekupa live ino. Handakudza ndapiwa warning nazuka. So I'm gonna account in Avagwa. Hands waka posted something in 2019. Mukadzanga kadai zvanzi nazuka. You might get blocked. So I'm gonna live this see what I block. So thank you so much, guys. Pana nemvunzo rensa ndaenda zvangu. Chiti bvunza here. Because nasi ndisandapedza. Tikade ndaita oni sezvo. Koma tazongondinyeverwa kuti naye vedu uri murima. Mana vanhu mnayesuka. So ngatipinde chidero, guys. Tidzidza chichi. And to conclude, nyaya yekuti ningi haisi type yangu. Choifarira but type yako inokuda here. Ninga hasi type yako handiti. But iyo type yako yaurikuda iyo inokuda here. Unawa rinogona ngochiti ibhaudhi reke rakadaire round. Rinofita apa. Bhaudhi re4 corner ndo type yangu. But iro bhaudhi re4 corner rikada kupinda parikwani. Rechirovera. Oramba ichi. Chinodopinda hacho apa. Chobatira, urikona chobatira. Yes, achinyanyi kufita zvacho, but chinotopinda chobatira. No, haisi yo type yangu. Ndoda chinhu che4 corner chinopinda apa. Kunochitsvaka che4 corner. Che4 corner chachoti no. Che4 corner choti no. My name is, yes, I'm 4 corner. I'm 4 corner, but I'm a nail cutter. I don't want to go in there. I don't want to go. Urikona che4 corner chiripo ichi, but achikwani. Chokwana chakadai. But I wasn't designed for that. Ndodona. Chopinda chodona. Chopinda ndeche 4 corner. Chopinda paburi che4 corner. Iwo vanotsvaka murume. Zviri nani utsvake murume weround ari kufita pa4 corner. Akapinda unogara murelationship. Iyi ndio yatoti lesson yamakuitirwa naprofessor manje. Ndatitsvaka murume asiri zvake we4 corner but achikwana. Murikuona kuti inogara. Ndogona kutonyora ndakadai. Murikuona pen inogona kunyora yakadai. Wako murume wari kuti type yako uyu ane mazimari uyu we4 corner uyu anopinda but haagari. Murikuona 4 corner iyi. Uyo murume we4 corner uyo auya keche apinda. Ari kudona. Ndikangobvisa roko ari kudona. Ndo varume vamunoda vamoti type yangu. Ndo type yangu urikuona 4 corner anofita makona ese. Uyo. Zvesho vanofita makona ese but anoda kugara akabatirigwa so relationship dzenyu dzoda kugara dzakadai dzakatsigigwa so. Chinhu che4 corner chauri kuda kupinza apa. He's not my type. Tora uyu asiri your type uyu. Asiri your type but achifita achigara. This man will stay with you in this relationship forever. He's happy. Look. Nyangu kada kudai adoni uyu. Asi type yako zvake murume wega but akapinda mu relationship. Ndo zvamuri kuita. So vamwana munoti he's not my type. They are actually better than my type yenyu amuri kuda. Ndoda murume anonyatsogeza. Iwo unogeza here. Handidi murume anondudza zvokuita. Iko kugeza iriyo one of his criteria. Right. Ndoda murume kadzi anogeza. Because ana fidzo mjaona kadaika. Vanonhuwirira so.
ukangotarisa pandendi gereka ukatadza kuwana chivhaselini chakadai, unogona kusangana nechimwe chivhaselini chakadai. Ukatadza kushaya chivhaselini chakadero, unogona kusangana nechimwe chivhaselini chakadai. Saka zvivhaselini zvega tisati tomboenda kure, zvivhaselini zvega zvodosvika 10. Tisati tapedza ipapo, unogona kusangana nezvimwe zvimabhora zvakadai, zvimwe zvachona zvimwe Fidzo anenge achingozvishandisa dzimwe nguva. Fidzo anoshandisa ameno ndezvei kuda ndezvechikadzika ndezve woti uchakaderiona chimwe zveicha kuti kuFidzo odini uchidini wona ane chifloss anoflossa Fidzo zvinhu zvese zviri patafura 1 zviri patafura 1. Wapedza kudero wona mafuta akaiswa mubhindi, chigaba chebhindi chekuZimbabwe, wotarisa mafuta akati but anonwira mafuta rudziko mafuta anonwira kuti kona iFidzo wakakwana here zviko zvari kuisa. So murume uri kuti type yako iyo anonzi Fidzo yeye ari kugeza achidai so ungazomugona iwe anokudza kuti sha kuno pano pamba togeza ro 3 per day, iwe wajara hapwa dzako dzinonhuwa apa roti Fidzo ndo type yangu, ungazozvigona here? Saka tsvaka type iwo Fidzo inogona ngeri type yako kune zvinhu 2 but type yako chaichai ndo yasingagezwi. Mogara zvee muti baby bring your hapwa, let's smell together. Baby togeza nini? No, togeza ne Thursday morning. Okay, yeah. Uyatite tip vana vangu head hotel head tikawina tela togeza nasi, tikawina tela togeza Thursday. Yeah, togeza Thursday. Oh, mohagana let's go Nando's. Okay, I'm doing makeup. Muchinhuwa zvenyu muite chifamily chedu chinonhuwa muchiclick. Boza na Fidzo anotanga kuzokudza baby ndanogeza unosvibisa magumbezi. Alright baby ndaumbo muka kuFidzo uri kuti muka kozvi ndoda kuchinja bedding. Nai Fidzo ndozochinja no last time unozochinja ndochinja bedding ndasenda rana washing machine. Ndo varume vacho vamene muchida na Fidzo munozozvigona hapwa dzichinwa kuti flossing mazino dai paFidzo ungafanira muchipata unofunga ndirinesika zvimwe zvacho zvimwe zvandosingana nazvo zvimwe zvamhino zvekuisa mutsoka muhapwa dzemutsoka muzviwi zvetsoka kuti isaita athletes uchingopedza kungorara wakunogeza, uchidzoka unogeza wakurarwa, uchinopedza worara wageza, uchingopedza opedza kuti aiwa murume uyu rganisane nazvo zvangu rganisane nazvo. Ndo zvananchida kuti ndikuudzei kuti before wati uri kuda type yako ende Mwari vatoita ndakupai example yechinhu chandakupa icho, you can do a screenshot moshare nevanhu kuti zvetype zvamuri kutaura izvi perfect. Unonyora 20 list but tsvaka type inokufita ichigara even though isiri yeye zvaunoda, nokuti havana tall and handsome havavuye vachigona bonde sometimes. No, vana tall and handsome vazhinji vanouya vasina cash. Kana uchida cash wotoenda una navachiyangwa, and vachiyangwa is handsome but I don't think he's tall. Well, if he's not tall but he's so and if he's not we don't know so and you are guaranteed Bentley, you're guaranteed mbeda chaiwo, you're guaranteed masofa chaiwo, you're guaranteed swimming pool. But you may be swimming alone because I'm bored, I don't want to swim, I'm going for a business trip. You know what, go swim if you can. You all do swimming, you don't know just baby we all got a side. No vanoda zvana we all got a side pangu havana afford the swimming pool. So ana Fidzo vanoti baby here's my chest because remember munhu anotowana time yekuenda kugym kazhinji kacho kashoma kuti aite mari, because vanhu vane mari havana time yegym. It's a fact. Vanhu vanoita mariwo even mumba mavo mune gym but havatomboiti time yacho inonetsa. So ukaona toita ma6 pack chifambira mukati it's a sign yekuti mari ishoma. It's a sign yekuti Fidzo hana mari yakawanda. Hatinofurira dai baba ukaona munhu ari kana asiri footballer kana asiri wrestling mari shoma.
nemuwo varume iyoyo mukadzi wamunoona ari kutatarikane wamunoti madhirezi acho anofanirwa kupfeka usina rombe rinovhara pa ivavo ndo ane mari, ndo magood mothers futi, ndo magood wives. Ava vana aiwa ava kuti uzvibhalanse pajezvo zvinewo unoda kunotora ivana kuti uzova usina mari wokuza, you know what, I don't think I can wait for this nonsense. Kuita nonsense ipi na ipipi, inga ndasiya porridge pasi, inini ndoraramira porridge. Wakantarisa nini ndoraramira porridge. Can you see my body? Unozati vanhu vangane vanondimisa murodi mu. Yoda ndindisoraramire porridge. This zvinoitika. Ende vanenge vachimiswa zveshuwa. Ivo vari kukumisa vacho murodhi havagoni kugara newe. Vanokumisa panguva iyo vanenge vachida kufamba newe. Saka dzimwe nguva ungoitwa kufambiwa newe kumabhawa kunze kunoonekwa. Vane vakadzi vavanotogara navo mudzimba. Saka vanenge vane vakadzi vavanogara mudzimba. So ndopedzisa ndichiti maramba kuvhunza ndopedzisa ndichiti TV. Mona TV yenayo. Ndozvakaita relationship. Mukadzi wemumba anenge ari kozi TV hatifambi nayo. TV yangu yakakurisa zvoti handifambi nayo. Nyangwe tikanzi ndichida kuoneregwa ndine TV kutotora selfie. Otherwise kufamba nayo haifambike nayo. Inoputsika. Mota haikwani. Even mota macho isingakwani, chero mubhazi haikwani. Chero mutaxi haikwani. Yakakurisa. So but the mobile phone inokwana. So murume anogona kunge ari unogona ngori TV wo kumurume wakonayo. TV inokupedzera muno TV inokupedzera. This TV unogona connect a YouTube, unogona connect anything. I can watch my own videos. I can watch my own live pa TV. Tiri mumba. But it only works mumba. Ndo zvakaita mukadziwo. Vamwe vakadzi muri married happily. TV inofamba ichidza kuti I'm happily engaged na Leon. Leon is mine. TV ndo zvanenge taura. TV ndo zvandaura because zvesho ndiri wayo. Kana ndiri muno mumba. But chisingazive TV ndoti munhu uyo ndiri kuitisa live iPhone 12 ndiyo iri papa pangu apa. Ndiri pamoyo. iPhone 12 handikwanisi kuenda kujimu ndisina kuibata. Handikwanisi kubuda mumba ndisina kuibata. So TV haizvizive kuti iPhone 12 ndiye mukadzi wangu chaiye. iPhone 12 wekunza uko. Of course kana ndazoneta ndabva kunze ndorelaxa ndorara pano. And TV handiende nayo kubedroom, but iPhone 12 ndoenda nayo kubedroom. Muri kuinzwa sense yacho. Ndodati mufunge from outside the box munze zvandiri kutaura. So vamwe vanhu vamuri kuti vari happily married iPhone 12. But then kana kwazoya vaenzi tagara mumba manje TV kunonzi dzimai mafoni guys shuya tichimboona TV right now kana kutangwa England yakutamba vanhu vese vanogara muno nema neighbor vanouya kuzoona TV. Amuwi pa iPhone 12 guys pa iPhone 12 mane bora, even though iPhone 12 ichikwanisa kuita zvebhora, but kana vanhu vauya musha wese takaungana iri Christmas, TV ndiye main actor. Vamwe saka ngoti pafoni imane you visited grandmother mauya futi uzotamba phone, everyone isa mafoni enyu basket, right guys let's discuss. TV anenge on anytime. Ndo dzimwe relationship dzamuridza. Vamwe venyu muri TV. You can't upgrade a TV to a mobile phone. Azvite mucharamba muri TV kusvika murufu. And you can say okay, let's carry a TV. Ungatotora iri laptop, but TV never. TV inoda zvinhu zvakawanda manje. Ndozingazive vanhu manje vandiri relationship. TV inoda stand. Kana kurovererwa pamadziro apo. And the TV inofanirwa kumecha zviri mumba. TV inofanirwa kumeka sure kuti haibloki watch yandakaisa pamadziro. TV inofanirwa kunzwisisa mumba mairi. Kana kanzi wakafesa uku TV haingofanirwa kumuka yakafesa kwainoda, because iri wide ikafesa uku inobondegwa again. And the TV iri vulnerable. So my relationship amuri aya, you want to be a tailor, you want to upgrade into wife, and to a wife
munhu arifamba neuyu akakuita wife hauchafambiwi newa TV yeMumbai. Handisi kuti musaramba kuitwa, but the moment unongoitwa wife ka dombo rikakura uchiita vana vako uchiyamwisa uchididi chimbosara uchiyamwisa mwana baby vana iPhone 12 vanenge vachingofambiwa navo. Do you know TV haisati yamboenda kuholiday? I've already been to holiday several times. Unoziva ndoenda kuTV hakuna holiday ndakaenda ndisina phone yangu iyi. Ndikaenda London, ndikaenda kuTurkey, ndikaenda Dubai phone imomwe. But TV yakangouya kuna ichibva kushopa haisati yamboenda kana. Be careful. Bvunza murume wako waonayo ticha handisi TV here. Kose singamboendi neni kubasa kwenyu ndikuudza no mazviite kana ndikaenda nemukadzi wangu kubasa kukaitwa party. Be careful, murume wako ari kuenda nemobile phone. Izvi zvatakutaura zvakuda kugwadzisai manje zvisiri chokwadi. Iwe unoziva murume wako akanzi awina trip to America anogona kukusiya iwe because uri TV. Alright, murume wako fonera enda ku-radio station kuti ndombero mupranke murume wangu moti hi, you've won a trip to Italy, can you give us a name of someone you want to go with? Hello. Unonzwa murume akati hold on, let me phone my woman. Anofonera girlfriend yake, baby, I want something to Italy, do you want to come with me? When? I'm working. Baby, you need to take off. Which day? You won't want to chat my madam. Okay, what's her name? Julia, Ellen Gwena, or Kumbichibue. Okay, Kumbichibue. Okay. Does she have a passport? Oh, yeah. Let me ask her. Is she your wife? Oh, yeah, it's okay. My wife will be busy. You already was. So, try by all means usave TV, but you're not in control. You're not 100% in control. You can try. First of all, usave TV, chinokoza first. See your size. My same reasons ukuthi size yako chaino kukutadzisa kutongoitwa portable nemurume. TV yakakurisa tanipota TV yakakurisa. So iwo dzimwe dzenguva ufuti urizi TV. Wakakurisa zvokuti murume wako even mumota hausada kumbona dzimwe nguva uchiti ukapinda motikari mako yemurume wako so ikagara passenger seat ona pakanyaya mumanikana wombodaiwo adjust seat richidzoka kumashure ka cellphone kanongoda ka cellphone kanotofunya chitava. Unoziva kuti kune tumabhebhi tunopfunya chitava turi paseti rawakagara wakavhura space mabvaka kuti ndobondera bamwana dombo rangu rinorovera padashboard. Pane kamwe kanouya kakagara kakafunya chisero so pasiti kakaisa gumbo rimwe kuna dhedhi wachidriver. Handisida kutsamwisa ipa ndoda kungokudza ndikati ndagarisa ndamboita live. So havasi vese vanhu vanoda kuti murume wako akakuchita kuti ndirati ndianowaye ndichita naye zvimwe zvinongosiya zvimwe zvinhu zvinokupedza. One day nyaya yako yekuda kuinvestigate nemwe varume, one day nyaya yekuda kuinvestigate iyi kuti munhu ari kukwira mukadzi wako ndiani munozviuraya imi. Unomwana ari mufese akapenga iwe mufese akapenga kuti nyangwe unonodza nechemwoyo unoti but Mwari apa ukanyangwe ndandiri mukadzi wangu apa ndaingomuda. Unosangana neimwe small house soka yokuti unoti unopupura kuchechete amen. Ndoda kutenda Mwari nekuti small house wedwe babangu ane choice, baba kwangu ane choice. Amen. Imi mukadzi akamira apa, baba mukadzi akamira apa. Unaita ndimi yo. Good night guys. I love you all.